Yeah, yeah. Yeah, yeah. Zoitwa, mwanangu zizoendwa. Joita, jese isu jotenda. Kuti chapebuga, tichivema. Mweya wajo waipa, wakuzarira. Watenderera, mweya wamomotera. Kungoti makafamba nguva dzakanaka manheru. Murodhumu mota dzinenge dzashoma. Zvakanaka hazvo ka. Asika usiku manje ka une zvawakaipira. Mukangoita accident chete ka hapana anokwanisa kukubatsirai. Andine zvakakonzeresa accident yaya ndichibva kuZambia. Gore riya. Chete taiva vadiki isu baba. Asi ndiri kurangarira mai vachiti vari kuenda kuchipatara. Havaiuya kuzoona imi makumbo yenyu aya. Ndo azokonzeresa ka dambudziko randanaro nhasi remakumbo iri. Saka izvezvi asei makumbo. Maita basa mamoyo. Saka aseiko makumbo acho nhai baba? Ndanani. Anovabanda zvekuti vanotoswera vari mugudza. Dai pasina mushonga unotumirwa naJoe. Aiwa, ndo unotombobatsira. Yapamidzira kaimwe ishuga muzukuru. Ndo wanyasondisira chaiyo. Ambuya kwa wari spoon zvotopera. Finish. Zvino shuga inorwarisa nhai baba? Wedzera shuga. Koye Joe ari kupiko? Asa chakarara kani? Ndofunga kuneta. Joe. Baba. Za baba. Ukasvika kunzvimbo yawakaberekerwa. Unorara hope dzeumambo. Avona kumukwa chikwikwa kutonetsa. Ko. Mamukaziko baba. Mushe mwanangu. Mamukase amai. Tamuka edu mamuka. Mamuka kaze tete mamukase. Tamuka zvedu bhuti mamukase nawo maneto kaya. Ndakazorora ini. Aiwa, mamukase Jerry. Munoziva kutravel long distance. Pepe hatinambobvira tamira. Hamuna kumira kana. Kunorwadza. Taifana kumira tizorore. Chokwadi. Pamusoro ika maita majira. Ku baba. Kusiku kari kuga unosvika rini muno? Siku kari kuga. Anchoda kuenda kunotorwa. Zvaita zvakanaka kawauya nemotikari. Saka patinovatora rina. Vanofanira kuwana vanhu mese muripo. Nekuti vakasvika musina kukwana vanoramwa. Aiwa. Zvose izvo ndiri kuzvinzwa amai. Uye Simon wati anosvika nhasi. Ane zvinhu zvaangoda kugadzirisa kumwe. Plus mwana wake ari kurwara. Musikana. Mundifungise. Iye kana auya Simon uyu. Kuti ndigare naye pasi. Titaure kuti izvi zvekupetsanura hama izvi akazwana kupi? Mufunge zvenyu baba. Aiwa. Zvinorwadza izvi. Ndizvozvo baba ichipapo. Usarira vanhu. Aiwa, muri right baba. Kana ini zvinondinetsawo. Simon akangozvisudurudza iye ega nemhuri yake kuti ngakatadzirwa. Haana kutadzirwa munhu yake. Naye. Ngozvisudurudza ega nemhuri yake. Kana vana vake chaivo vanomboziva kuti isusu tiriko. Kana.
Hello. Hi, Henry. It's Chantel. Chantel Bendugudi. I'm sincerely asking if we can meet up and talk. It's been long. We need to talk. We now need to talk. And what is there to talk about? Ndosaka ndafona one Henry. I know I don't deserve your time, but please just give me a chance to see you tigare pasi titaure. Okay. 12 p.m. by 8. And you get 15 minutes of my time and say whatever nonsense you want to say. Oh, thank you. Thank you, Henry. Thank you so much. If you dare make me wait, Chantel. No. I won't. Sure. Dressing to kill and looking sexy has always helped me to get what I want. Yeah. Hey. Mwari wakanaka shuwa. Wamuka. Huh? That's good. Saka, can you, Yes, Auntie, I can talk. Can you help me sit up straight? I'm having side pains. It's because of the draining plus kurutsa kwakaita uko. But doctor vakusiyira painkillers. So give me the painkillers. Aiwazve, unotanga wadla zvenai? Ow! This pain. Hausati wanyatsopora iwe. Handiti? Yes, mother. Doctor vakusiyira diet menu. I hope I'm not eating food with those supplements again. Yes, you are. Don't be a baby. You need to recover, Tabitha. I was now starting to enjoy this bed rest, Honestly, wakati vhundutsa unoziva. Usadaro ufunge. And you freaked your parents. I'm sorry, Auntie. It won't happen again and I will not bother anyone. No, I didn't say you bothered us. But takavhunduka unoziva. We thought we lost you. Now feed me. No offense. You need to be pampered. Thank you, Auntie. Can I have a proper bath now? Okay. Let me go and run the water. Hello, hi. Dave. Thanks for coming, Henry. Ndoza wakanditsamwira, but
zvakaitika zvezve, I had no control over it. Totally, I had no control. Sorry. Really? Kutaura kuti zvinhu zvakaitika kwatiri, kutaura kuti you had no control over it, yo. Usacha ndiyo wakasiya timu rekwamusoja uko richiuya richireidha bhesi rangu, yo. Wakatora stoko yangu yese. Handiti polisi ikauya ikanditipa inini vakandiudza kuti pane munhu aita tip off kujunction. And takazvitarisa wangu. Wakazvitarisa iwe. Who else knows me kujunction, yo? Except for you, yo. Sure, but I'm sorry. I'm really sorry, Henry. I'm sorry, baby. Ndoka mukanyaya ikako wauri kuti baby ndiani uno. Wapa uri kunyatsa kuti baby ndiani, because iwewe ka nezvakaitika kwatiri wanguwa, you disappeared iwewe for 3 good years. 3 years uri underground uchirova zvako marounds ako uchitaura uri kuitawo. Kana umbondifunga kana umbonditeera kupolisi uko uchinyatsoziva kuti ndatorwa nevakomana inini, ungori kupiwo. Baby, udondiite sei? Alright, udondiite sei? Huh? Okay, I have some cash with me. Yours. Cash yako iwewe. I can even double it pamadeals edu esaya. Ndine chimwe chiavenue chandakapinda mukati and I'm sure you'll like it. Come on. Oh. How much? Marriage. I have 10K with me in US dollar. All right, Bo. Alright, Bo. Chet. Why don't you smile like a chill? Why don't you smile? Let bygones be bygones. Unyazoziva kuti iwe neni tikapinda chidhiri tineteka pakasei 3-2, Smile like Watanga wada une mari neitewo. Saka iwo, what's your deal, right? Taura nini, what's really your deal? Uda unyatsoita seiwo. Ende wangu uda kugara ndangu kuonesa nditi kana ari madhiri madrugs wangu kugeto kuri kupisa zvaizvozvi. Ende Babylon riri kutenderera wangu richikorobhera munhu wese. Zvototi nini madhiri angu chaiwo handisi tombotambira ikoko, ndikutogumira mumasababs mazuva ano. Tongoita low, waiziye? I say drugs. But iwewe, I need you to do some paperwork for me first. Ndine kamwe kadeal kandakawana kuhospital kandodopinda newewe. Magebe forgery. Okay, let's order something first. Tichitaura. Then later tozoenda mumba kwangu tono close a deal ready bobo. What do you say? Sounds like a plan, right? So what are you taking? Or maybe you still like those, what do you call it? And selling steak here when you're Yes, obviously we're gonna know. Alright. And I think we should also add something, yeah. Yeah, gonna take a GP, Bo. Really? Paper side, apana. Mangana baba. Kwanani mamkase? Tamuka mamkase. Beta arisenas. Arinani zvake uyu. Ndatobva kumbonomucheka. Ndozvana ndatoya kuzoti ndikudze kuti aiwa ari nani. She managed to eat. Garai sei. Okay, maita basa. Garai sei. Ndiri kutongopedzisa paperwork yema-emails kuofisi nokustudio. Saka ndachiti ndapedza zvangu ndozoona kuti saka ari right zvake nhasi. Aiwa nhasi ari nani zvekuti atodya akanogeza ega. Good news. Good news idzodzo. Tinozoita bizi kati chikanganwa. Ndava nenguva ndisina kumbobvunza kuti vana mama vari sei. Mama vari nani apa? Vari stable zvavo. Okay. And uyu Tasha akuda kuzoenda kuboarding. Nzvimbo akaiwana. But changosara manje chakunetsa school fees yacho mawana. Ko munonyararira munotaura ka. School fees yake is not a problem. Ndaingoti kana pay ikaita ndozoona kuti ndoita sei. Aiwa musazvinetsa henyu pa school fees yake. Munongotiudza kuti chii chiri kudiwa tinomubhadharira. Maita basa baba shu.
ndofunga kana iye ndikamuudza achafara. Okay. Ndichatomufonera. Aiwa, anoti. Saka yakasvinura zvake. Aiwa, akasvinura. Anga achitobvunza Daniel, mazombogona kumubata. Asikubatika, I'm worried about Daniel. But musaudza Beth. Okay. Because Daniel is in serious danger here. Saka ndikutrai kuona kuti ndingagadzirisa sei kuti adzoke kumba. Saka zvimbomirai kuudza hanzvadzi yake zvingamukanganisa. Alright, baba. Alright. Saka iwa ndinomuona zvangu kana ndapedza zvandiri kuita izvi. Alright, baba. Maita basa. Aiwa, pakanaka. Mwanangu, ivhu riripo, pekuisa matanga paripo. Saka chiri kukutarisai kuita kuuya chii? Musha kuita dongo shuwa. Muripo? Ndikuzvinzwa baba. Aiwa. Asi naye baba. Mudanga masara mupengani? Mune 8. 8? Sei. Alright. Tisingazivi manje apa. Mombe yeumai totora mudanga here kana kuti toita yekutenga? Ipapo sekuru pauda kuti tinzwe vamwe. But inini kutora mudanga zvino right. Aiwa. Saka pakanaka kapa. Unoona chika. Ndaona paida. Ndamboda kuti ndimubvunze ndikati anzwa kupi nyaya iyi. Ndivanaona kuti ngonozofunga kuti sekuru wakandivenga. Vanangosiyana nazvo. Baba. Ini ndakatonzwaona hanzvadzi. Kuti paida akavafonera achivakoka kumba kwavo. But iye paida ndiye akatozouya kwaatete. Kubva angosvika urongwa huripo. Maita zvakanaka, maita sei? Mauya naye. Mati kufara kwaari kuita ikoko paida. Paida ari kufara. Pozinge yangu yakareba asingatauri nehama dzake. Ndichokwadi. But Simon apaida zvakatoramba baba. Indobva ndatoshaya kuziva kuti izvoni akatadzirwei nemwana. Azvionani baba. Baba, inomuziva baba. Zvimwe zvinoita Simon mukadzi wake chaiye. Pozi mukadzi wacho akangotaura ka? Ataura. Iye anobva ati bufa ataure. Ndikutaurira chokwadi. Unoziva chika? Mukadzi kana achinge aroorwa ka haafani kusvika mumusha mevanhu achitonga zvamutaura izvi. Ndochokwadi ichocho baba, ndochokwadi ichocho. Asika pazvimwe zvese baba izvi zvatingaite zvese izvi izvi musakangana nyaya yepaida iyi. Alright. Aiwa, pakanaka. Aiwa. Kana tichinge tasangana semhuri baba. NdiSimon. Atari kusvika manhero anasi. Panaka. Aiwa, zvanaka. Ari kuuya. Ari kuuya manhero anaya. Saka zvatichaita isusu kana tichinge tasangana semhuri sedare toipinza nyaya yemukomana uyu. Achokwadi baba. Hazvifaniri kudaro. Aiwa, imi baba. Saka mati 8 mombe. Ko dzimwe dzese idzi mombe ndedzani idzi? Ndedzemuraini. Dzimwe ndedzekwana mhofuku, dzimwe ndedzekumberi uko. Iwa ndedzedu dzese. Aiwa, akana. Asi 8? Dziripo. So now what? Boss, I've managed to forge some papers as an assistant doctor. So right now I have easy access to that room here at Mshpatare. Henry, I don't want any sloppiness. One mistake and we all go down. I know, boss, I know, but I want you to trust me on this one, boss. Trust me. Now that the chicken know good, their son is no more wanted, and given their hostility here when we drag one, these people, they don't really have anyone to point their fingers at right now, which means we are still safe. But I think we should really get rid of this witness right now. Yeah. So that should be done precisely. And Daniel? Boss, I really don't think you want to hear about this, boss, to be honest. Henry, you have to tell me, what are those bloody people doing to my son? To be honest, boss, right now, as we speak, Daniel is being tortured for answers. Shit. And boss,
paita coincidence yekuti Daniel is in their territories, you know, and Farai goes missing at the same time. And more, but the good part about it is Daniel hasn't told anything. And I really believe he doesn't know anything. Of course he doesn't know anything. Papa, nobody knew that Farai was the Chika's son. Yeah, but unfortunately, they are waiting for Dekisa, man. But I won't give them that chance, boss. Yeah, it will be dead ending. I ain't talking about. Okay. How about Fiona? What is this woman up to? Right now, to be honest, boss, I don't have any concrete information yet about Fiona. But what I can say about her, her name has been popping up a lot, especially from the Chika boys' side. And with my instinct, I really suspect this is the same Fiona you're talking about, boss. Yeah, there is a possibility. There is a possibility. But if I can ask you, boss, who is this Fiona we're talking about? But Henry, this is exactly what I'm asking you to do. To find out who she is, to find out who she's working for, and to find out everything that you're asking. Yeah, I know, boss, but if you knew something, maybe and I want to be kutangira boss pakutsvaga nyaya. Iwewe chingoziva chete kuti Fiona is a power-hungry woman who wants to sit on seats that have anything to do with money and power. Okay. I see, boss. I type again, I see. But I want you to send out help for Daniel. Boss, to be honest, I think we should not do that, boss. These people, they are on high alert right now, the Chikas, and they are not tolerating anyone close to them, boss. And to be honest, boss, we're risking a lot of lives. Yeah, but Henry, this kind of business, it's actually a risky business. Yes, I know, boss, but get someone there, gets killed, and after that, boss, are we certain they are going to spare Daniel watch after we do that? Yeah. To be honest, Henry, I'm running out of ideas. Nah, don't worry, boss. Right now, as we speak, I have someone there. But the only problem is he needs to just gel with people there and just get to know the stuff so that we get power. Control the situation. Yeah, but it takes a long time. How long does it take? I think, boss, about a month, boss. About a month, and I think if we wait for Dekeza, that will be our correct time to move in and we attack Iba. Well, that's what I think. At least this has been a very good meeting. Thank you for all your hard work. I will make sure I give you information as soon as possible, Uncle. Okay, no problem. Yeah, thank you, boss. Icho chimereji changu chiko mchavharisa muchato nenyedzi udangoshaina idzi zvatingoziri kuda abo handichachikuona chakuona futi. Chishamiso, you can come in.
ndanzwa naanti Eliza kuti mamuka saka ndada kungonzwa kuti muri sei. Makunzwa sei? Yeah, I'm okay, but I just have some slight pains, but ndaboma manje. Aiwa saka kuti munopora ndisi. Kwa kutenda. Hey, nanchi nangocheka kuti muri sei. Come and sit. Chishamiso, I just want to say thank you for checking up on me. It's nothing. Anditi nanchi nangoyozoona kuti makunzwa sei ere. Ndafara kuti mabo. Ko Auntie Eliza vari kupi? Vari mumkicheni ndovaredza. No. I want you to help me with something. Help? How? Take my phone. I want you to call number dzakanzi Patrick. Umudza kuti Tabitha kurwara. Aiwa. Ko ndikabatwa naAuntie Eliza. Wakanditauri. Umbobatwa, you just need to be careful, church, and then you tell the person kuti Tabitha kurwara. Come on, here's my boyfriend and haasitombozviziva kuti ndirikurwara. Koma ungomubvunira mega. Ndikutyeni. Chishamiso, it's complicated. But please, chingomuudza kuti Tabitha kurwara. Okay. Thank you. Thanks for coming, Henry. This means a lot. Not just for business, but for us. Wow, you have such a nice place, Shanti. You get a madira you, eh? Thanks, bye. Kushanda nesimba. But enough of that. We sit, we have dinner, then we discuss business. You're so eager. I imagine I don't have any plans for business. You know what kakari what's now bonana. But we discuss a business in Quadiki time. Besides, we have the rest of the night to ourselves. But wangu onaga wambonipa no haukari zvenye zvipada kuti mafake documents blah blah kwandiri zviri too easy baby ndozvita 2 minutes zvinezvi. And now who's the eager one? I'll tell you what, babe, I do have plans for the day, but none of those plans include business. Yeah, Eliza, can I talk to you? Yeah. So I'll be going out tonight. Yeah, but don't tell anyone. Not even Beth. Okay. And yeah. Henry may come, but don't worry, I'll talk to him. So just make sure you keep everything in order around here. All right. Beth should continue to rest. All right. And obviously keep all doors locked, the gate and so on. Can I find anything Jamnoda? I should be back in 3 days. Thank you, Liz. Okay. Orufungeko. Hapana hangu. Just thinking today pasina zvakaitika back then. Tikadai trip up here, zvino. Hazvisina basa baby. Chatakutangira panapa izvozvo. But Henry, I need to be married. I need a child or 2 at least. I can marry you, Sha. I can marry you, and I've always told you this. What do you want to do? So going to this and that. Going to know strong out or age. What? Plus 100 balance. Would you baby?
But now we are okay now. Okay, anyways, my documents, I need them today. No problem, baby. I'm going to send it my files at your WhatsApp. I'll sort them out for you. Oh, okay, let me send you. I just want to the phone. Baby, walk to Buddha Magumbezi. No, guys, I can't prepare breakfast in bed. That's it. Alright, it's okay. Zvaonekwa mamoyo. Aiwa. Maita basa mamoyo. Aiwa taguta. Ndikadzoka futi shuga yayo. Moyo! Chirandu! Kagona! Akana ndisirina nonzi moyo wacho ndiani. Handiti. Wakomana? Yes, ngatubuza Sekuru. Wakomana. Gana lapa gona. Wakomana hivi? Chirandu. Gono. Aiwa ndokuno. Achirera nerera. Ndinotendwa. Anorera netsisi dzavo. Wakomana. Chachirashwa. Wakomana. Tiripo ana moyo wakomana ivi. Makadiko sekuru. Ndiwo tiri nani yedu izi. Kwakadiko kumabvezuwa uko. Kumabvezuwa kuri nani. Asiri ejo uyu atoti ganhura makopa angu aya. Unoziva sekuruka zvimwe ndanzwa nenyaya yemurodhu. Aiwa agona anotaura. Aiwa iwe wotovaripa masesa wangu achinwa. Aiwa tote nei sekuru muchiri kunwa doro nanhasi. Ndakumwa wemabhodhoro uyu mavave indakati handidi rire mabhodhoro ndinopedza ava vave manje. Sekuru venyu vavava izvozvi pavari tori papapa vari kutozviona sekajaya chaiko havatobvumi kukuraba. Vazukuru inini ndichiri kutemwa dzinobuda ropa kuti iwe ndiwani iwe. Saka sekuru tichiti matokota hamuchaona hamumuzi here uyu paida uyu mwanaka waSimoni wemukadzi uya wake uya Uchitanga. Skana ini handinyatsovazivika ini ndiye wekusiwa ari rusvava kauyu. Ndizvozvo sekuru ndizvozvo ndiye kuti
amai acho vakashayika ari kachechecheche. Vakomana. Koiva baba wako varipi vandisi kuona panapa? Handizive sekuru. Oh, asikana. Noziva sekuru ka? Iyoyi ndo imwe nyaya iyoyi. Simon haataure nemwana. Achiba pakati ari kusvika nhasi namanje asati ambosvika. Vakomana. Zvino nhasi akasauya isu hatimirisu tinongoenderera mberi neurongwa huri pano. Ndizvozvo chaizvo. Tingarambe tichimirira munhu asingauye? Aiwa, hazviite. Inzwa Jo, ndiri kumuda pano. Iwewe chitaura naye panharembozha yako oti ndiri kuda kumuona pano. Handiti wazvinzwa? Ndakumuona pano. Mati hatauri nemwana ndava yei? Ndirurani. Ndoki ndirurani icho chichi. Vakomana. Kana ndimiwo. Aiwa ndafara muzukuru. Ndafara ufunge watokura wewe. Kono. Jo! Mukuru wangu uyu. Azvinzwa ka? Havachada uyu. Sekuru hamusi kuda kukura kaimi. Baby, ukuenda kunogeza nawe here kana kuti maybe wazogeza later? Ndogeza time baby. Ko who is Fiona Mugari naisha ndio? Okay. Wati Fiona Mugari? Kutse uri kuvunduka iwo. Ndaona faya uri mukati ndisaka ndikufunza zvandikufunza. Pesa vandoti maybe pamwe unosivana na Fiona. Fiona is that girl watiri kuda kuitira forgery. Uri ndichiko iwo. Anondisendera madetails akanzi Miranda iri paWhatsApp. Unazvakuita kunge ndiri kunyepa manje. Miranda ndiye ari kuenda kumusha. Then Fiona is the one who's still around. Watiri kuda kuitira forgery. Anyway, no pressure baby. Ngovunzo zvangu. Saka wati tungoita mapapers this Miranda uyo handiti? Umwe wacho uyoyo later. Okay, no problem baby. So what do you want to eat? Just anything you can prepare for me baby. I think I can enjoy it. Okay. Skagenzore mafuta. Then I will go and prepare you something. Yeah. I think I need to take a bath. All right. All right. Yeah. I'm sorry for keeping you guys waiting. I had an early meeting with the OIC of Norton. No problem, Miss Mabasa. How are you? I'm fine, John. And you? Melo? Fine, ma'am. Thank you. Okay, let's get down to business. First, there's Chishamiso Shamba's case. I heard that she's been used by Miss Mari for her campaigns. Yeah, government and non-governmental organizations, as well as the public, are already favoring her because of that. So now, ma'am, we can't take Chishamiso legally, especially tisna proof that she's there against her will. Yeah, plus the public is now interested and keen to know Chishamiso's continued progress. Yes, and if they don't show it, there will be no hot soap. We know Lucy has got access to Chishamiso, so she has to escape with her. And if they don't report her missing, then it will make noise on social media. It will backfire. Yeah. Interesting. But I don't think they calculated that possibility. We can just have someone continuously asking about Chishamiso and so on. So Chishamiso has to be out of that house today. Yes, ma'am. And there's this Chika case. Yeah, we'll only get more answers once the case wakes up. But you can't just sit down and do nothing. Huh? I need to have an interview with the Chika brothers. I need to know why they didn't report their son missing. Yeah, I can arrange that. But I'm not so sure if the boys will comply, ma'am. And the OIC has agreed to send police officers to the local clinics in Norton. And I've also sent a request to the police head office so that they can send police officers to the rural areas. Rural areas? Yes, in towns like Chigutu, Kwekwe, because the number of deliveries there is not matching with the number of women that are walking out with babies. So we suspect that kune kubiwa kwevana. Ichokwadi, ma'am. Ichokwadi. Because vana havasi kumira.
These babies are taken for ritual purposes mostly. And those criminals are targeting rural areas. That's why we're not going to broadcast that information. We're going to send police officers there, and you are doing it discreetly. I second that. Yeah, that's a good move, ma'am. And these guys must be arrested and put behind bars. Drug trafficking. I think we can continue with that once we handle these pressing matters. Maraids avoka vanongoenda vangopiwa mari yekuchioko momwe. So zvongopera zvakadaro. Is it nyaya kutonyorwa yechioko momwe? And I think it's these guys in authority that are letting us down. No one is above the law, John. If we know kuti Councillor Ningi is involved, we expose him. That's the only way we can solve these problems in our society. Yes. So now is the time to start, ma'am. We need to address those issues from the root. Because I think I'm going to just like that now. Yeah. Let's just... Okay. Okay. No problem. What's that? The beds are big. The distributor Wangusha, he wants us to meet up right now. Yeah, but you want to watch gaga and kabigire mahara. Sha, I really have to go. Shandozo can chichika, baby. Seriously. Oh, what you show my baby? Come on. All the effort. Chanti, you also don't go through zona and uspira newe, baby. Go zona and tunakiwa ni cheti. But you gonna chindika potsa mono, baby. You know it allows it. It allows it, baby. But it's sketchy, it's guys. Can't naga. It's over the Togumira Panapa. Baby. I really want to raise enough money, Sha, for us to start a franchise. Tine marriage. You don't doubt love money. Don't you wanna be money? It's okay. Bye. Kunye Eddie, yakatongorova yakadaro. Don't worry about that, Madam Melo. After several interrogations, vakazvaita pana zvanoziva. Saka kana ari innocent, ngagava chimusiya abudezve. Madam Investigator, you're forgetting that we follow procedures, yeah? The docket was opened and lawyers were involved. So we can't just dissolve Nyaya just like that. I know. But I feel for those who are going to be able. Yeah, a lot of guys are going to pick up. Sorry, can I please take this? But ma'am, have you thought about it? A lot of people are imprisoned for the crimes they never committed. Isn't there a way we can help them get justice? Huh? I believe justice must prevail for those people. If we go an extra mile, we will help those people. Ma'am, the case has woken up, so I'm going there right now. So you guys have to rush, huh? Please get all the necessary information that might help us. Let me rush. Let me go with you, Joe. Sure. Thank you, ma'am. Right. This is it now. Apasina kudzokera kumashuri. Bepa rako ratosotwa bobo rutoya nhasi. Fiona hakanaka kuti akachirova masi. That's a good start. Ana ichirova zvinhu zvichifamba. Saka Joy yakuita zvekudii? Joy zvichiitikana zvokuti sekuti vari kuenda kugomo kwamutare uko hamene kune musangano wechechi yavo. Saka ndoda kuti Joy abva avajoina ipapo. Alright. Saka zvinotofamba kesvi? You just learn to do your things alone. Zvinhu zvichifamba usingaudze vanhu. Habo, sure. Saka wati mari ipapo handiti? Begi bo, zvese bo, mari yako uchitopiwa zvichitofamba. Saka bo, inirege ndinopeka begi rangu. Iwe ndinopeka begi rako. Chii unongosvika panapa sina kutaura iwe chii? I see you are hiding something ngati. Chii kwapa chii? You are not letting me in. Huh? What are you up to, Fiona? Chii iwe mbosiyana neni iwe wamana? Iweka. Stop being moody with me. Urikuzvinzwa? Iwewe, you are our business partner and I am here to discuss business. Makadiswe. Tiripo makadi. Ko imimi ndimani.
sisi vafiona asandamboona hama dzako That's none of your business, man. Fiona rega ndiende ndikubata. Alright, taura pafoni. Right. So we have a request for you. That is? We want you to investigate if the Maries were involved but death right? How am I supposed to do that? The same way you told us about Daniel in our claim. You're gonna figure it out, big girl. You guys are very impossible. Saka naiwe Joe, uchauya rini kuzogara pamusha panapa padzimba dzababa wako panapa? Chasai dzimba dzato dongo kaime wakomana muripo imi. Baba nichapaona sekuru. Asi upenyu wangu wakawandira kutaundi. Zvino inini I was a truck driver kutaundi uko. Ndikati uya kuno kumusha. Ndizvozvo chaizvo. Ona dzimba dziripo idzi. Mugodhi pekusvikira paripo. Uya ugare pano pamusha panapa pakaiswa rukuvhute rwako. Ndiri kupanzwa sekuru. Iri munzeve nyaya muri kutaura iyi. Asika. Regai ndimbotanga taunganidza tumari ndozoya kuzogara pamusha. Rijaiwe. Taura vakomana ava kuti zvavari kuita kubatira chirungu padenga. Chokwadi. Asi Joe ari nani? Pana Simon. Is it nani starter sekuru? Simon? Nani starter. Saka achauya here manje ipapapa. Anouya. Handiti akati achasvika nhasi masikati. Ndouka masikati acho anga achitaura. Anouya. Anouya. Pozi makuseni paipai ataura achiti ari kubva kustudio kwake. Osvika kuno kumasikati. Anosvika manje. Togomirira. Saka kubva regai nditseyame zvangu ini ndingoti pano pamvuri pana. Pakanaka sekuru. Next time you don't just come here. You call me. You yes, call me ma'am. first. Yes, ma'am. I will call you when I have the information. Hey, baby. Why is everyone saying about me? You know why is it you're always on the urge, you? As much as I don't have I not even. No. Oh, by the way, Diana, that comes and it looks so familiar. Oh, and Bamni Bangavani Ranga, she looked in the baby. Janida Tonopana Mama. Okay, I still would move the one down, Mother's no fun. Yeah. Papa, so let's check with the financial case. Oh, thank you. Thank you, darling. Let me check. What am I certified sandwich? Yeah. Good to go. Stuff can be today. Pawaenda pepe ndaluza appetite. Anazomboji kana kuti andimira tosomuchika kana moyo. Sha, sorry sha. Mama era ngekanga ndomungu kaita fast busy. But zvaita boka. Yeah, but I think so much time goes on to base for Amias. Unodzoka rini? That's all really thing. It's organized just tempe. Okay. Let's go. Okay, baby. Mudzimu ndiringe zvisashoko kuna zamatenga zoitwa nevana zondibata rangu sanga hatichazivi kufara kwacho ndikupiko hatichazivi matambiro nepekuguma pacho zvoitwa mwanangu izvi zvoendwa Madam, maswera sei? Ndimi? Ndini sekuru muri right? Ndi right maswera sei? Taswera. Anti Eliza varimo?
varimo vari kugadheni kukunga rumbotimbira tumuriwo. Alright, ndichida kumbovaonawo. Mamuda kuvaona? Hongu. Alright, rega ndikuvhurirei. Alright. Naranda ya baba ya shatayo, mweya washu wazungaira. Kwa shatisa, zichatoshisha, ameno vachadi pap. Zwendwa, mwanangu izi zwendwa. Twitter, jese isu totenda. Auntie Eliza. Kuti tapepuka. Auntie. Tichipema, mweya wacho waipa, wawakuzarira. Auntie Beth. Get out! Get out! Leave me alone! Go away! Saka wodiridze kuseri. Anditi indozodiridze muno mukati. Ndokuti chingori. Mukomabuhle, murise. Ndiri bo urisei. Mukomabule maro yenyu akanaka. Mutombondipawo kama. Alright, iri bo haisi pressure unongoya nemapotsi ako ndokusotera. Aiwa, it's okay. Saka ndoya nemapotsi mangwana mondisira. Sekuruwiri, nandichikumbira kuvhurwa gedhi ndimhanye. Kwakutoenda muzukuru? Nansi ndiri pa night shift ka. Kubasa. Bongo. Saka rega ndikuvhurire. Iwe ndikuya. Saka mundokuonai kumaruva mangwana. Alright. Yes. Koji John, what's wrong? The case is gone, man. What? Gone with all the information. It's a dead end. Nei mai. Emi saka magadheni kuno kwaritobatwa zvakanaka ka. Chibage chenyu chakanaka ichi. Nezuva riri kupisa iri moita chibage chakadai. Ivhu mwanangu. Kuno takakomborerwa neivhu. Ivhu iri rakanaka. Funga kuti kubvira imimi muchiri kukambaira muri zvindumurwa. Tichirima, tichikohwa. Ende nanhasi tiri kungokohwa ufunge. Saka asi muri kuita zvemairrigation here kunoko nekuti chibage chenyu chakanaka. Aiwaka, vamwe ndo vane mairrigation. Isu pano hatina. Tiri kuita zvepfumvudza. Makomba ako murakwani. Murakwani ndo unobata mvura. Alright, zvepfumvudza. Saka neimi zvinotonyatsoshanda zvepfumvudza izvi. Zvichitadza nei? Handiti waona chibage chiri mudura umu. Ndechegore rakapera. Chaiyo pfumvudza iyoyi. Ko isu tichazvizira upiko zvekurima mai. Sitechingotiwo pamwe ameno istorimira mumasupamaketi ka nekuzvinzwa pamaredhiyo saka tongoti ameno ndezvehurumende izvi. Hurumende zvayo asi kunoko aiwa yatibatsira. Funga kuti kubvira imi muri vachechi. Ivhu richingopa. Aiwa pakanaka. Aiwa chakanaka mai. Aiwa muri kugona, muri kugona. Asi naiwe chiratidzo. Hope yako haisi kundigutsa. Iwe ndinonyatsokuziya maningi. Chii chaizvo chiri kukunetsa? Iwe hapana chinofanira kukunetsa kaiwe. Nekuti murume wako akakusiyira pekugara nemhuri naye. Zvino chii chaizvo mwanangu? Chii? Maika, muchiona ndauya kudai.
zvinhu hazvinotondimirira musha. Ipapa ndandiri kuti kana zvichibvira kuti tifambe tingatoita saizvozvo. Taura kunongu mwana wangu Edmo ari mujeri mai. Baba wangu mujeri akaparei? Ndinyatsotsaura mai handikwanisi. Asi chandirusa ndechekuti mhepo dzakasimuka. Ende dzakasimuka zvine simba. Kuti ndidzirwise ndega handisi kukwanisa. Yesvo, zvino ane nguva yakadini ari muusungu? Anenge akusvitsa 5 weeks. 5 weeks? Maiwe, baba vangu imi, saka anga asiri kuchikoro? Mai, anga ariko. Ndinyatsozondotangira papi mai. Ndichasiya. Ende mhosva yari kupomerwa haisi diki. Ari kupomerwa nhau dzemadrugs. Ende nhau dzemadrugs mazuva ano havasi kuita zveje nadzo. Apa ndiye mwana wandakatotarisirawo kuti pamwe achandibuditsa munhamo. Kuti ndinyatsozova kuti muzukuru wenyu akapindwa nei mai. Handitozivi. Handitombosivi izvozvo mwoyo wangu wakaita kutsemuka. Kufamba kufambawo zvangu. Asi handisi ndopabuda here. Chirega kuchema mwana. Zvawatouya kuno kumusha wagonesa maningi. Mhepo iyoyo iri kukutambudza iyoyo tichadzifambira tigoidzipura nemudzi. Ipapo wagonesa. Zvinonaka mwanangu. Maika. Dai Mwari andibatsira mai. Dai Mwari angu ndibatsirawo mai, zvinhu zvakandiremera. Kubatsira mwanangu. Kubatsira. Mwanangu, uri kuona kweso tokwatairima isusu nababa wako tichitambira ikoko futi. Mimi chaena baba wangu kurima. Iwe uri kutaura kurima? Tairi tichipedza kurima tatasakura, tichipedza kusakura tati kumombe. Asi mimba imaita zvese zviteta yavaripi? Chirato here. Chirato kanga rakagotweka. Saka chirato kaiyemetswa zvisingaite, waiti kwakaona karumbaka ozoti baba waenda kutaundi kubasa. Kana vasipozo kaiswera kavete. Hakana basa rakaimboita kai. Munoziva zvamukutaura izvi ka? I don't even picture you muchirarama life iyoyo nezvamave ezvinozvi. Tete chemo vaitoye. Paida. Vanhu vanobva kure mwanangu. Vanobva kure vanhu. Saka imimi kana maiwirirana nadhidhi vangu chii chakazoitika? I'm sure mwanangu kuti your father will never tell you this. Poverty mwanangu is not a good memory to keep. But unoziva zvakaitika ndezvekuti izvoni inoda kuramba ichitaurwa. Isusu takazorerwa navabereki, kukudzwa chaiko. Takazokudzwa navabereki vangu vari lovely. Zvoti iwe wakagara pasina ambuya vachakuudza chokwadi. Asi munoziva muchitaura daiso life yenyu ekuti tonge fiction chaichai. Saka asina idhidhi chii chakazonyatsoitika kuti mimi nababa vangu musawirirana? Nekuti takatongokurira musataudzaneka isu. Mwanangu, pane zvakawanda zvakaitika. I think one day you get to know everything mwanangu. Uchaziziva zvako zvokuti ukagara pasi uchaudzwa zvakawanda. Uri kuona here mwanangu? Uri kuona ukoko? Ukonapo? Pautange pane makuva apo. Ipapa ndopagraveyard yedu. Ndopavaita ambuya vako, pavete sekuru vako nedzimwe hama ndopadziriva. Saka handika timbonopaona. Handiko. Makuva. Makuva mwanangu. Yazizoi? Amai mwana. Papa tiri kutopeka kandi handisina kuzopeka bye. Amai mwana anda kuzondokwenda kumusha here? Zvefiona akataura kuti paperwork ye yakaita. Saka ipapa ndikupfuura nekumba kwake ndichikolekta paperwork tova ndatobaya.
don't worry shamwari, ndikangosvika kumusha chete iwewe ndokubata ndokupa information yese iwewe, don't worry. Ani kuoneka ani andina munhu andikuonekeni akandisiya pepe nchita kuririkitwa nemukadzi wake. Handisi kuita izvozvo. Aiwa, handisi kuita izvozvo eni. Akana ha, aiwa, handisi kuita izvozvo eni. Iwe don't worry, ndokubata nditika ndokupa information yese. Alright, bye bye. Taura newe. Knock knock knock. Asi ndasvika muri pajenere nemark. Kim, toda kumhanya kumusha. Hanzi momusakasunzwa zvakanaka. Wanga usiku futi last week here. Hai, wakazvinzwa nani? Kim Makuwa. Iwe, nyaya yeurwere ndoyanga mbva wati makuwere. Imimi girls munodzoka mondita mu14. Apa kunyapa kwega kwega so. Iwewe nataini kudaiwo. He? Chii chamunyatsotiza muno munoto. Aiwa Kim. Akuzondikutiza munoto ndiani? Aya. Vasikare munondinakidza so. Joya ripi? Geti? Taini? Muri kuita kurova bara kunge vanhu vari kudzingirirwa nepolisi. Chii chaicho chamakabata? Kim, Joya ariko kumba kwavoko. Alright, chimonyatsoundiudza. Wanyatsofambirei makusena naye? Ko asati chatambe tese. Ko inini handiti ndine here munhu wekuti ukanzi warwara ndinouya ndichikudongorera. Une hama here muno munotoniwo? Manje handisi kurwara. Good. Ko tiudzeka iye kubhurwa iyi. Yekurwa nani? Namai Jerika obvious. Asi wewe kushayawo matyira kwacho. Wanga kutotamba nababa Jeri. Asi makachestirana nataini. Nekuti varume vakamwe shamwari neshamwari. Iwe Kim, asingazivi kuti mai Jeri vanongoswera vachipengereka nezvisina basa ndiani, vachipomera munhu wese kuti adanana nemurume wavo. Asi wewe nababa Jeri hamusi kudanana naye. Iwe danane navo. Kana uchida nyaya ndiperekedze pasitoko. Asi girls dzangu murikuita kupisa. Kunanzva transformer cheko cheko. Kim, makusenseni here asi kana unenge watomukira guwa. Information yandikavapa inini yanga iri correct and yanga ine madetails ekuti mwana wavo mukomana ndiye akainfiltrata camp yenyu imimi. Matorwa claim. And how many of your crew members were disarmed? Oh, sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I want to Shimona. Yeah, I'll come through. Okay, bye. Sure. Oh, Henry. You scared me, baby. What been why? Long enough to hear your call. Oh, it was nothing. Nothing? Really? Now listen, Chantel, or should I say Fiona? You're dealing with the Chica boys, girl. No. Nyepatins. Are you double-crossing the Mari family near the Chica? Are you mskane yoga? Dutokona utauzepe kugumira yo. Ona baby, ndandichingovaudza kuti ndachikodza the Chica boys kuti pane munhu akapinda mukempu mavo, but handinombovaudza kuti ndianani, hanakuudza mazita. Oh, so is this why you're sleeping with Mr. Mari for information? No. Sha, itombomira zvako sha. I know everything. Itombomira zvekundidrawa zvoda kuita izvi sha. I also did my homework, and like you, tofunga kuti maybe pamwe you are now a big girl zvokuti you can start selling information yo. Chandoda kuudza chaka, magames auri kutambira aya ane makuva akawanda. Unzwa zvanditaura? So, what are you going to do? Oh no. I'm not going to snitch on you. I'm not gonna snitch on you. But I want you to listen. Right now, you need to start talking. I want you to tell me everything you did. I want you to tell me who you told
And I also want you to tell me what you told them. Yeah, and after I tell you? Yeah, maybe that's the only way I can get you out of this mess. Okay. Yeah, yeah. Yeah, yeah. ndiyakurawo kuizo tisvike aiwa kana aiwa ndakanaka makadiwa atete makadiko tete ndiripo mwanangu makadiko ngomba makadiko Simon makadiki kantu mzukuru wangu utano uri sei utano totobvunza imi vazukuru vangu ndimi musingade kakubatana semusha semhuri muchiita chinhu chimwe chete. Dare riripo iri muri kumbonyatsorinzwisisa here rimire pakati pedu iri? Muri kurinzwisisa? Vabereki venyu vakasvika pakufa imi risina kugadziriswa, tisina kurigadzirisa nekuda kwekuti munenge muchingokakavadzana, uyu ati adhonzera kwake uyu adhonzera kwake. Munenge muchinyatsoita sei Simon? Chii? hapana chiri kumbonyanya kunetsa apa sekuru. Kungoti nenyaya yemabasa dzimwe nguva tinogeta kamanikidzika, saka mukana chaiwo kusungunuka unenge uri mushoma. Yeah. Asi kamadzudzu aya muri kusangana nawo muri kuaona kamuri kuaziya kaya. Dare muri kurinzwisisa here dare iri? Dare ndere ngozi iri mumusha menyu iri? Sengozi iri mumusha munomu? Ngozi? Vanangu, taisada kukuremedzai nguva yesei nezvinhu zvakawanda. Asi chokwadi chiripo ndechekuti mumusha munomu mune ngozi chaiyo yakatsvuka ropa inobvira moto. Mina mai nemusikuru, ingozi iyi yakaparwa nani? Nababa venyu? Yes. Hello? Daddy, hello daddy. Tabetha atanga futi uyu daddy. Ndiri kuzama kuda kumubata ka. Haasi kumbobatika, ari kungotiza achimhanya imba yese. Koinda. Amawana pifuti anyway. Ko vakomana vesecurity vari kutaura kumbira kavakomana vakubatsire kumubata. And then uyu Chishamiso uyu hatisi kumbomuona. Ndamushaya handisi kumbozoti aenda kupi. Mudzimu ndiringe zvizashoko kuna zamatenga. Zoitwa nevana zvondibata rangu zanga. Mama, thank God madzoka. Mama, zviri kuitika pano pambaka. Enda zvinongana kutombomira musha. Tabetha atanga futi kuyuza. Saka ndakatotsvedza magadzi. Panda Chishamiso. Slow down, Elizabeth. Gee. What's going on here? Ko Daddy varipi? Mama, Daddy waenda kumushanzi kune dare. And where is Chishamiso? Mama, ndamushaya ndiwo ndikutobva kutonotsvaga, so tatoshayawo kuti aenda kupi. What do you mean kana uchiita usikuziva kuti aenda kupi? Nguva iyi? Mama, kutaura chokwadi ka. Handisi kana kutombozondapedzisira kumuona nguva iyi. Apa izvozvo ndanichibva kubetserana futi na Tabetha. She's all over the place, Mama. Gosh, the stupid child. Ari kupi? Where is she? Ariko stupid child. You stupid child. Iwe, urikuite imo? Beth, get out of this water.
Ndaita emergency kumba uko. Hanzi mwana wangu arwarisa saka ndakufanira kutodzokera kwaizvezvi. Handi munoona zvoita semu wasvika iwowe 2 minutes ini zvakutaura kuti wakudzokera. Isusu tese panapa hatina kana zvakakosha zvatoda kutaundi, hatina. Iwo ndoona zviwo inga ndataura wani kuti hanzi Tabeth arwarisa kumba uko. Saka ndosiya mwana wangu achifanira kuti ndoda kuti ndigare pana ndichitaura nyaya panapa nemi. Nyaya dzipi? Dzokuti nyaya panapa ndedzipi? Panapa pana sekuru namai nababa uti vakagarira nyambo here panapa. Inga ndataura wani kuti mombe yacho iri kudiwa inongotorwa mudanga. Hazvo zvatawirirana. Chete, ndozvataura chete. Ko zvatataura kuti izvo ndobva taita urongwa hwacho totanawo mberi. Haunei nazvo izvozvo. Ndochidaro kana iwo. Ko iniwo zvandiri kutaura hamusi kuzviteerera. Simon, mira ndikutaurira chokwadi. You don't even care. Hauna kana basa newamwana but unokuda iwo upenyu hwako. Iwe tetawa mwana wari ari mujeri kutaura kuno. Wakambovafunza zvakafamba sei? Chirati. Kuwakaita sei mukomana? Akasungirwa madrugs. Baba paida. Izvezvi ari kusungwa kunotonuko. Midzimu yati rasa hanzvadzi. Dai wangogara tapedza nyaya idzi. Vamwe tiri kutambura isusu. Pamwewo zvinhu zvakakunakira. Asi dai wangoita kuti tisunungurwewo. Tingogara ipasi tipedze nyaya idzi baba paida. Ina handisi kuramba. Sei muchaso kuti ndiri kumisa zvinhu? Asani! Iwo ndonotishandisewo. Ndizvinobatana mani muri mese. Iwo ndonotishandisewo. Watichi? Iwowo ndonotishandisewo. Handina kuuya panapa here nini? Handizi panapa izvezvi here nini? But waona kutotiza. Waona kutenda izvezvi. Inawe kuti twaripota tuzvikwambo twako. Twaripota kuti panapa pakupisa, panapa pakurwadza, saka wauda kuendewo. Kuti Unefana kuti chiko. Simon, ndokukwaza. Chiko chamakuita nei? Auye. Karapasi. Ukuita sei? Ngauye. Uya. Chinrova inini. Uya. Uya. Ora chinrova inini. Rova sekura. Zvamuri kuita zvonyadzisa tinosunungurwa seko muchita zvinhu zvakadai. Ngatisunungure tese. Tabeth, Mary, stop it. What are you trying to do? Kill yourself? Yes, Mom. I want to die. For what? A mere boy? Yes. I want to die for that mere boy, Mama. What now? You will never understand that now, will you? Of course not. That's stupid. Yeah. I thought as much. You don't know what love is. You never had to love anyone. Anyone at all. Not even dead. Ah! Stupid. You will not speak to me like that, Beth. I am your mother, young girl. Mother indeed. Do you know what you have done? Right now, Chishamiso is missing. Gone. And how is that my problem? Oh. She saw you killing someone. A witness. You know what, Beth? You are so dumb. Beth, you are so stupid. Do you know what that means? That implicates us all. Our family. Family? Do you have any idea kuti aenda kupi? No. And even if I knew, I would never tell you that. You know what? I would rather go to jail than stay here one more day with you. Stupid. Stupid girl.
Kona chiwangu. Inangu, I really wanted to help you, but it seems you also don't know yako yesi. Baby, I swear, zvinhu zvese zvandakuudza panapa, information yandakuudza yese iri correct. Hello, Henry. It's me. Do not say anything. Taita emergency come camp. Can you please be here as soon as possible? Yes, ma'am. Just a minute. Kona Jisha. Right now I really have to go and I'll come back later if I can. Asi Isha chanda kukumbira kana ndakudzoka ka. You make sure kuti nyaya yako yabatana cha. Because otherwise I won't be able to save you Shamara out of this mess. So, are you okay, Mwanangu? I heard a bit about Shakaitika Murukoko, but please tell me we still succeeded. Yes, we did, Mom. Oh, good. Well, this calls for a serious celebration. Let me get Come now, Mom. Nambono Geza. Where is everyone? But Mwanangu, listen, before that, I need details. I want to know everything. Chicha Itik, and oh, by the way, video ya wakatumira yaya. What was that about? Do you know it had your father in a serious panic panapajogute? I almost got into trouble. I just did as you instructed, Mom. And message Yegaka wasn't going to be enough. That's why I took that video. Okay. Oh, well, I see. Well, at least it still worked. Saka wasiya kuna nani go? Dasia Natito in charge. And 300 of our men there. So far, so good. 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 Wow, that's good. What's wrong with Beth? The usual. She throws a tantrum and all drugs are out. Well. If it isn't my beloved big brother, Mama's favorite of the season. Beth, why? Ask your mother right there. Oh, by the way, Chishamiso left. In fact, she ran away. Oh, shut up. Mom! Zoitwa, mwanangu zizoendwa Choita, jese isu chotenda Kuti chapebuga Tichifema, mweya wacho waipa Wakuzarira